Army General vaPhilip Valerius Vanda vofungidzirwa kuti vava kutsiviwa naMajor General Asha Walter Tafumanei. Inyaya dziri kubuda mastreets esocial media zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika yeZimbabwe. Vamwe vari kufungidzira kuti general ava vanogona kuramba kuritaya sezvo vachinzi vane makore anokwana kuita 72 kuine vamwe vakafanana nana Malava vasina kubvira vanzi varitaye. Naizvozvo inyaya iri kutaurika mumastreets esocial media zviri kunzi mune bongozozo mune zvematongerwo enyika kunyanya kuna Vice President Constantino Chiwenga, avo vari kunziwo vane vamwe vavo vanovatsigira pafaction yavo nemaitiro avo vari kuita. Zviri kutaura zvekare kuti izvozvi hazvisati zvazikanwa kuti General Philip Valerius Vanda vari kudivi ripi ende vari kusapota ani, asi runyerekupe riri kubuda mumastreets esocial media kune avo vasingazvizive vari kuti Philip Valerius Vanda anoari general wearmy uyo atarisana nekunoritaya musi wa23 November munin'ina waPresident Emmerson Mnangagwa mataurirwo azviri kuitwa mumastreets esocial media. Koita imwe nyaya iri kutaurwa kunzi mukuritaya ikoko kwaPhilip Valerius Vanda kune kutarisirwa kwekuti pachafaiwa George Charamba zvekare. Philip Valerius Vanda oripresa opa muchinguri woita defense minister kana abva paarmy general. Zviri kunzi Philip Valerius Vanda achaita defense minister opa muchinguri kashiri obva aitwa vice president. Aitwa kudaro zviri kunzi zvekare aimbova mutungamiriri wemasoja Vice President Constantino Chiwenga zviri kunzi vachabva vanzi varitaya ivo ndipo pachauya opa muchinguri paposition yavo. Saka hatisi kuziva kuti matauriro ari kuita Vice President Constantino Chiwenga against corruption zvichamira sei, nekuti kutaura kwavo kuratidza mukati kuti kune campaign kekuti vachange varipo 2028 ende ndiye munhu achange achitungamirira nyika after Mnangagwa pakuritaya kwake. Asi mamiriro akaita nyaya ndeyekuti vanhu ve2030 vangofanana nemaG40 aicampaign achitaura kuti Mnangagwa apinde paupresident, ndo zvafanana nema2030. Saka tinogona kuona zvinhu zvatisina kumbobvira takaona. Muri Zimbabwe tinokutendai nekuteerera kwenyu. Kana uri mutsva kuuya pano gara wasubscribe wote na on notification bell kuitira patinoposta uwe uri wekutanga kuona mavideos edu atinoposta pano. Tinokutendai zvekare nekuona community mavideos edu. Thank you for watching.